Yesu makafara mwana wa Mwari inzwa mupolesi uchema kwetu inzwa mupolesi uchema kwetu Sarema Yesu makafara Pasi. ndotenda shuwa nemwe nguva rudo rwake Mwari Baba atendera mutungamiri vakachongo kusvika mukati menzvimbo ine Abhikoni inotungamirwa nababa waRabhawo Makomboni. Haleluya. Saka dei Kristu aramba aitichengeta tiri mukati mekerekere vakundi vaJesu Faith Apostolic Church inotungamirwa naCharles Matutu agere pakuwadzana vanoda kukomborerwa izoshanyira kereke yamweya. Haleluya. Tinoda kutenda panguva ino yatasanganiswa nevechechi yevakundi takamirira Citizen Against Economic Sanction tichidzidzisa kuti masanction anombobvepi achiinda kupi akakonzerwa nei. Ndo zvatati tisangane nhasi nechechi yevakundi tichidzidzisana. Saka tinoda kutenda nenguva ino nekuti gashira kwamaita isu veCitizen Against Economic Sanction. Ndakamirira Citizen Against Economic Sanction ndini Alice Gwatringa ndiri kuMash West.